Taiti patosangana pabonde utora mbeu yangu wosunga mucheka waunenge washandisa wosunga netsono wosunga ubaya netsono ipapo. Ndikabata mabhodhoro akasvika ku16. Nhasi uno ndazvimba mberi kudai. Baba vakana vachida kusangana neni vanouya pawindo nechimuti vachindimutsa tonosangana kusango. Kuona kuti imbeu ine mbeu yavakapukutisa iyi vakabaya netsono pendera. Mati munzani sarenyu? Engelbert. Ini ndinonzi Engelbert. Ini ndonzi Engelbert. Ndauya mudarira mambo Ngezi. Ndauya mudarira mambo Ngezi. Mambo ima Mwari ndibatsire nitaure chokwadi padare. Mwari ndibatsire nitaure chokwadi padare. Chinjairoko. Amai munonzani? Tandingwenya. Ini ndonzi Tandingwenya. Ndonzi Tandingwenya. Ndauya mudarira mambo Ngezi. Ndauya mudarira mambo Ngezi. Mwari ndibatsire nitaure chokwadi padare. Mwari ndibatsire nitaure chokwadi chese padare. Tatenda chizore. Kova varapa ndaro mwana. Right va Engelbert. Ndiwe here mai vamaiti vari muda kuti vanhu vapambiri pamambo. Pirai dari namamboza muda kuti mutaure. Pamusoro imambo, pamusoro idari. Ndauya kuno nenhau yangu namai avo, mudzimai wangu. Takaroora navo 1989. Saka mugara kwedu kwese kwaive nematambudziko mukati memusha. Asi zvisinei gore ra2016 amai ava pane zvavakatanga kundiita ropa rangu. Taiti patosangana pabonde utora mbeu yangu wosunga mucheka waunenge washandisa wosunga netsono wosunga ubaya netsono ipapo. Saka dambudziko rakaramba richingoenda mberi, ndikavatsiurai tikatanga tichitsiurana vakaramba kunzwisisa. Ndikabata mabhodhoro akasvika ku16. Ndikavatakura 2019 ndikaenda navo kumusha kwavo kuti vanotsiurwa. Vakatsiurwa nehama dzavo vakati vazvinzwa. Asi tadzokako futi vakasvikozviita zvakare. Ndikabata mabhodhoro 5 ava vanga vapfikira mukati memitresi yatiorarira. Saka zvadaro amai ava ndakazama kuvaonesa vakaramba kunzwisisa. Saka mambo pane urwere hwandakonzerwa netsono dzavakaita idzodzi. Nhasi uno ndazvimba mberi kudai. Saka ndozvandikonzera kuti ndipesane naamai avo. Pakati ane makore egore iro kusvika rechina tisingasangane pabonde. Ndaiti ndikasangana navo pabonde tonzwa kuchida kubuda tsono. Ndaitopedza 2 weeks dzese ndisingagoni kana kuita chimwe chinhu. Saka ndozvatipesanisa naamai avo. Saka takamboenda kumatare edzimhosva kucivil court. Saka nhau yakatibata pakati pedu ndeyegupuro kuti tigone kusiyana. Saka gupuro kucivil court haugoni kupa munhu gupuro, asi ndakaona zvakodzera ndiuye kudare ramambo rechivanhu kuti ndizovapa gupuro mukati medare iri. Saka sekutaura kwavaita nemapepa avo futi kuti handigoni kubva mumusha ndisina kupiwa gupuro. Saka ndionhawo hombe yatauya nayo nokuti amai ava hatapinda tese pabonde, tangogara mumusha mumwe chete. Saka inenge iri mhosva nokuti kuhama dzavo ndatuma munyaya akanotaura. Vakati vachataura nehama yavo vakaenda kumusha, saka handambonzwa mhinduro yakabva kumunyaya kuti vakazoti nawo naamai avo. Saka ndo nhau yangu mambo yandinayo. Kuzvinzwera amai mati munonzani? Tandingwenya. Tandingwenya. Ni makore mangana mai? Andro 67. Munhu 67 anenge ane makore mangana wedu? 50. Manzwa here nhau dzataurwa nababa? Baba vandikuvanza nhau dzavanotaura. Baba vane nhema. Ndazinzwa. Moti kudii nadzo? Vane nhema. Baba vakaroora mumwe mukadzi. Pese kubva pese tatakagara zvakanaka. Izvozvi zvipamba vane mumwe mukadzi wavanaye ndipo pavakazotanga kundidzinga. Baba vakana vachida kusangana neni vanouya pawindo nechimuti vachindimutsa tonosangana kusango. Vadaro vandanoudza muzukuru wangu. Kana mukati kana vada kusangana nemi mukurevei? Kusangana neni kurara neni. Okay. Vanouya nechimuti kana kundifonera voti yatisangane kumatengi kwaCliff. Dhazimare ndikati inini munhu wandagara naye makore akadai aroora mumukadzi ndonoonana naye kusango, kandikarumwa nenyoko
ndobva ndaenda kumuzukuru wangu nemumwe ndikavaudza vakavatsiura. Pamba vanoita maprofita ekuti ini ndinoroya, vanowinza maprofita. Nanhasi danga remombe rakapera vachipa muprofita zvese, hapasisina zvatakatsvaga tese. Magumbezi vakatora vachipa mukadzi wavo. Mwana wandauya naye uyu vari kumutuka vachiti Chirema ndini ndakamuroya. Inyaya yakatanga varoora baba ava. Nanhasi mukadzi wavo varipo, mwana wake wokutanga igrade 1 mukadzi wavo. Baba manzwa here tikwanzi zvamuri kutaura zvizhinji ndezvekunyepa. Inhau yekuti maane imwe wananotsva yamaanayo. Mambo wangu wananoitsva Rai kuno ngavunzwa ndizvo here kana kuti kwete? kwete, handizvo. Hauna umwe mukadzi? Mukadzi ariko. Kusaka mugoramba sei pachikuvunza? Hongu mukadzi ndinaye homira wanzwa mama anoti kudii? Asi dambudziko riri kunzi rakatanga mudzimai yauya ka zvikutaurwa naamai. Kwete mambo wangu, dambudziko iri ndingati iri tsono chete ndo riripo. Zvavari kutaura izvi kuti tizowana mumwe mukadzi inini ishe wangu. Amai ava vakabatwa vaya nemuchikomba kumusha kumusengezi. Ndikasiya musha kumusengezi ndopandakazotora mumwe mukadzi ndikawana musha kuBattlefields. Ndo pakatangira nhau yekusagadzikana kwemusha wangu naamai ava. Ndaishanda kuChirundu inini mambo. Baba kuwanza mashoko. Ndaishanda kuChirundu ini ndine mudzimai iye ndisina zvimwe zvandaiita. Ndichiva nepei maenvelope 4 ese andaita kumbira pasvono. Ndichiva ndichivapa. Saka chakachizotangisa ipapa pa1995 pavabatwa nechikomba. Ndo pakatangira nhau yekuti ndizoita mumwe mudzimai. Ndakavaregerera nokuti ndanzwira tsitsi vana vangu vaive vana vadiki, ndasina vana vanochengetwa kuti vanovachengeta. Saka izvo ndakazvikanzura ndikavaregerera. Ndozvazondipa hangu kuti ndizotora mumwe mukadzi mumwe mudzimai. Zvitsono ndine evidence yacho ndinayo pano, zvitsono zvavakazondiita. Munhu anogwara handiti aumaroori mukadzi uchizvimba unomuroora sei iwe uchigwara? Iwe uchigwara handiti umwe mukadzi ungamuroore sei uchiti kuno hakuchamuka? Aya, handinoti hauchamuka mambo wangu, asi mumwe mukadzi ndamutora 2014. Izvi zvitsono zvakatanga 2016 mambo. 2016 ndobva zvakatanga. Amai vakati vada kubuda gedhe ndaangavi ndisisakwanise kushanda chinhu. Saka ndozviripo. Imi tsono idzi maidziwana pai baba? Tsono idzi vaisa mudropu, dzimwe vaisa mubhedha, dzimwe aiwa ndati makadziwana pai? Zvimwe zvavaita ndakazviwana mudropu. Kuti muzoziva kuti ndedzavo tsono makaziva sei? Vakabvuma amai ava. Kunyange kuhama dzavo vakandibvuma. Ndizvo here amai? Hai nhema. Ane nhema baba. Kuti hama dzenyu dzikadedzwa panapa ngadzidedze. Ane nhema nekuti mukadzi pavakaroora mumwe mukadzi ipapo ndo pakatanga dambudziko chero pavana. Mwana wangu mukuru vakamuudza kuti usawirirane namai vako, izvo zvakatondiripa. Imi tsono dzacho munadzo here baba? Hongu ndinadzo ishoma. Ndinacho zvandakabata pindi ravo ravakaisa tsono ndikaribata mumba. Tinaro. Ndoimwe evidence yandasara nayo, zvimwe zvakapiswa. Zvakapiswa ndaenda nazvo kuchechi zvinopiswa. Vaizama kundibatsira kuti zviite zvakanaka. Iri pendi ravo rine tsono idzi. Kuona kuti imbeu ine mbeu yavakapukutisa iyi vakabaya netsono iyi. Pendi ravo. Iri pendi munoriziva here amai? Ndoriziva asi kuti rakaisa tsono namboisa tsono. Zvetsono hamuzvizivi asi iro moriziva inyu? Ndoriziva. Hongu ndo zvandasara nazvo izvozvo. Hanini zvandakachengeta. Mati? Okay. Chatoda kuti tibatsirane panapa baba pano. Tine zvinhu zviviri zvatoda kuti tibatsirane. Kumashoko enyu imi mukuratidza kuti amai ava muchawirirana navo nenyaya yekuti vari kubata-bata. Tinotenda.
then kudivora amai vari kutaridza kuti imimi mashoko wayo muri kuvapomera nenyaya yekuti imimi mune umwe mudzimai wamava naye. Muri panzwisisa futi? Zvinoreva kuti isusu tichiteererawo kwamuri zviro kwazvo kuti munhu paite munhu anobata-bata anokukanganisa. Ichokwadi munhu unokanganisika. Because kana pachiitwa zvekubata-bata zvinokuvadza umwe. Vanogona kuchita vasingazivi zvinogona kukuvadza umwe. Asi nyaya yenyu futi iri kuzowanika kuti mudzimai ari kubata-bata mushure munge mune umwe futi mudzimai wamuinaye. Zvoita sekuti mimi munenge maakupomera mai ava mhosva dzakawanda-wanda kuti vawane mafambiro vabve pamusha. Muri kupanzwisisa? Saka chatanyanya kukumbirisa isusu ndechekuti mati imimi dare ramai ava rekuti vanobata-bata tsono dzavo idzi vakadzibvuma makatoenda kuhama dzavo. Hama dzavo dzikanobvuma kuti aiwa no ndonhau iripo. Zvino pamauya kuno kudare pane vamakwanisa kuionawo here vanobva kuhama dzamai kuti vaivepo pamakaita dare remusha naamai ava? Hapana, mangoya mega makazvimirira. No, hapana chakashata. Imi wamai pamanzi muri kuuya kuno kudare mune wamauya naye here? Handinanye, ndakazinzwa leti pade hama dzangu dzaida kuuya asi mai vanogara Bulawayo. Vanogara Bulawayo. Saka zvandaifunga zvakanaka ndezvekuti tisati tamhanya hedu kuti tipanane gupuro. Ndanga ndichifunga kuti dai paitawo hama dzaamai ava dzimwe dzinenge dziripo kusanga zvikurusa vamwe makanga muinavo mudare ramakamboita rekutanga riya ngavavepo kuti musavapewo gupuro vari vega pano padare nekuti ichi chivanhu chatiri kuita. Imowo pachenyuwo munofanira muna kuzvagwawo mega. Mune dzimwe hama dzotozivawo dambudziko renyu dzamai muinadzo dzenyuwo even dzenyuwo chaidzo. Wanano zvainoita handiri mune vana mese makadai. Kuparadzana kwenyu hamusi kuparadzana pamhuri yamuinayo. Vana vamutori navo vanokubatanidzai kusvika murufu. Nokuti mwana akanga ana mai paanoda baba anouya kwamuri. Mwana akanga anemi paanoda mai kunongouya muri iyeyo. Mapanzwisisa? Saka zvichireva kuti mune zvimwe zvinhu zvakutongokubatanidzai kuti muchange muinazvo kusvika musi wamunonzi pano panyika hamusisipo nawo uye mapudzi amuinawo. Saka chataikumbirisa chikuru ndechekuti hatirambi kuti vanhu avo vanoda kusiyana kana kuti muri kuona zvichikodzera kuti musiyane kana muine matambudziko akanyanya kukura. Asi taikumbirawo kuti tichizviita pamberi pehamawo dzaamai dziripo, dzimwe hama dzenyuchi dziripo. Voziva kuti no, musha uyu ndo pawasvika nhasi. Murega kunge muri vaviri chete makadai. Zvimwewo munogona kunge muri kupomerana zvichokwadi, zvimwewo zvizvenhema. Saka taigona kuti tikawanawo vamwe vaviri vatatu vemumhuri vanogona kutibatsirawo sedare. Kuti izvi changamire zvanengowo zvichiitika tichizviona. Zvanengowo zvichiitika tichizviona. Nokuti shughuli yedu inenge isiri yekuti murambani. Zvikuru savanhu kana vauya kuno tenge tichida kuzama kuona kuti kana pane maproblems akagadzirisike vanhu vagare. Vanhu vanenge vaine mhuri, vanhu vane musha wavo, zvakadaro zvakadaro. Saka taikumbirawo kuti vagodzoka padare rinotevera. Motibatsirawo nekuti hama dzaamai dziuye. Manzo here amai? Takuchikupai nguva 2 weeks handiti? 2 weeks. Muchiarrange mari dzematransport nekudi nekuvati vauye. Then ipapo ndo patinozotaurawo nyaya yebaba yegupuro ravo kana muchipiwa mopiwa pamberi pehama dzenyuwo dziripo. I think tikada kuti taita chikanaka chakanaka baba. Totendai. Tatenda zvikurusa kuti mauya kudai. Totenda.